Kwewe, wezele kapa tipewe bombi. Ndatoloka ngu. Wezele bombi bani. Ndatoloka. Ache toka dama is danger. Wangu tozo ngozo. Wana ache toka dama kwa hiyo ningemba. Ato wapuka. Power was start again. AKA Mr. Midnight. On my channel. Wicked. Yellow. Saka ndika tipaka. Nizu wa chirimba. Shikanzi mwanaka stroke huyo. Akanga dandangimba. My waki wachi jima. Saka ndika tipaka. Nizu wa chirimba. Shikanzi mwanaka stroke huyo. Akanga dandangimba. My waki wachi jima. Rastaman vaka pinda pa den funge vaka batwa ndoku shika kunogara musofa avarimo ndoba vangoloka kunoka so vaka vura mfunge awo avaka tarsa tv pabereke ndotsamisa kuti kutachi ndoku sama kuda taura naye vaone mwana hasitombo daira kana movement ndoku rova fonka vakati mwana roiwa vasinga zive kuti mwana wavo akanoka paka ndizwa chirimba. Shikanzi mwanaka stroke huyo. Akanga chandangimba. Mai waki vachichima. Saka ndika tipaka nizwa chirimba. Shikanzi mwanaka stroke huyo. Akanga chandangimba. Mai waki vachichima. Mwana machano. Ndakeze matipa mai wake. Ikati mwana wenyano chandangimba. Akandangimba. Nekutano rova 3 matrei kana 5 matrei. Jana mama vacho mwe musaka uya mfunge ndo kudona zvakwe iwe. Ndakato mama baba baba pandika vavodza ndikati uya imundi batire mazabaka svika vakati rrabi Timon Buddha Timon Buddha mazabaka svika katika ni rrabi Timon Buddha Timon Buddha ndo kutanga kunyepera mai vacho vachiti mwana wenyu arohwa nezvivanda zvatiti pababa vake ivo vatumira ndikati mpostori weka usanyipa mukomana uyu arova ngemba ndosaka abvangodzoka kumba anga akotomoka bvunza vanga varipo iwe uri munhu wamwari here kana kuti uri wa satani iwe unenge unotore pavakadzi vevani koko kumazuri saka paka ndidzwa chirimba shikanzi mwana akastroka uyo akanga dandangimba mai vake vachichema saka ndikati paka ndidzwa chirimba shikanzi mwana akastroka uyo akanga dandangimba mai vake vachichema paka ndidzwa chirimba shikanzi mwana akastroka uyo akanga dandangimba mai vake vachichema saka ndikati paka ndidzwa chirimba shikanzi mwana akastroka uyo akanga dandangimba mai vake vachichema bora vachano wicked mana bata debone ayo. My name is AKA Mr. Midnight. The original was about being dance on Dandada. Yeah, if you know, send me back to the bone.